Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Yes, kugamuchira kwaturi pano paSly Media TV zita ndinonzi Simba Rachazvidza. Mukufamba kwatinoita tinosangana nenyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munharaunda matenge tichifamba imomo. Nhasi tiri kuHope Lake Zone 5 kwaitika chiitiko chekungoti zizi rangowanikwa riri mumuti pamusha wevamwe mai vatiri kuda kukurukura navo panapa. Chishamiso ichi chaita kuti vanhu vakawanda vabvunze kuti ko chii zizi razowanikwa pamba apa sei, razowanikwa mumusha sei, ndo zvavari kubvunza. Regai tikurukure namai vatinayo panapa vatiudzewo zvavanofungawo panyaya yezizi iyi. Mama, ndii mai anondiri kutaura navavo. Ndoitwa Mai Sandra. Okay. Chiitiko ichi munochiona sei imimi semugari wemunomu samai pamusha? Ini ndogara paseri apa. Pana pamba pasisi wangu. Sisi wangu vakashaya zvese nabamukuru vangu vakashaya. Saka ini ndasina kutoziva kuti ndozvaonekwawo nhasi pamba. Ndauya kuzochera mvura apa ndopandanzwawo next door achitaura kuti pamba pemukoma wenyu pane zizi. Saka ndiri kushaya kuti zizi racho rabva nekupi. Handisi kutonyatsokutozinzwisisawo kuti zizi irori kuti rive mumuti imomo ndere munhu here, nderani. Ini handina chandiri kuita wose chandiri kuziva. Saka ndiri kudawo rubatsiro kuti ndizive kuti kana riri remunhu, kana riri repano, zvongopfumurwa kuti ndere pano kana kuti munhu haisawo mumuti imomo, nekuti ndinowa handinozva ndodi zvandinoziva. Imimi sekuziva kwenyu pachivanhu zizi rinorevei zizi? Aini sekukura kwangu ndichikura kusvika pandiri panapa ndoziva kuti zizi rikaonekwa vanhu vanenge vachiti vamwe pane ushereketwa, pane zvinhu zvakasiyana siyana zvinowanikwa pazizi. Saka inini kuti ndingataure kuti pane ushereketwa kana kuti pane izvozvo ina handingakwanisi kuita sei kutaura sezvo vayaridzo pano pamba hapachisina. Asi imimi sekuti pamba pasisi penyu muchiwana zvinhu zvakadai muri kuzvitora sei? Ina handisi kugutsikana nazvo, ndinongodawo rubatsiro nokuti vana ndo vanogara panapa. Saka ndikudawo rubatsiro rwokuti zizi irori riita sei rionekwe kuti ringaitwawo sei. Kana ari munhu, kana paine munhu anogona kutouya achiribvisa richitaura kuti ndini nhingi, anouya. Kana zviri zvepano obva ataura kuti tirive pano. Kana asiri wepano otaura kuti handisi wepano. Kana atumwa otaura kuti ndaita sei ndatumwa. Ameno kuti imimi sekuziva kwenyu iro ziziri rakauya sei? Makungoriona muka muchingoriona here? Chii zvambofamba sei? Rakambochema here? Makambonzwa kuchema kwazvo? Aiwa, zizira handina kumboziva kuti ndizive kuti rakauya sei, nekuti ini ndatozvinzwa ndatouya kuzocherawo mvura. Vanhu vachingoti tamuka tichione zizi. Mwana wapapinda mutoireti hanzi ndatorionawo ndakagarawo mutoireti rakatonditarisa. Asi ndekekutanga here kuti zvinge zvichiitika munharaunda? Ndekekutanga kusekuzivawo kwangu. Ndinotenda mama. Iyi nyaya yatakadzika zvikuru nekuda kweurwere ruri kuitika munharaunda muno. Vanhu vari kurwa nezvinhu. Saka tazokadzika tichiona zizi riri mumuti. Saka tachitokumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti vakwanise kuwana vanhu vanotibatsirawo kuti zizi ribviswe pariri ipapo. Saka sekuona kwenyu zizi rine zviri kuitika zvinogona kunge zvine chikutyidzana here? Ndo maneno atatoita yayo nekuti tatokadzika kuti chipuka chakadai chiri ngori mumuti zviri kukonzerwa nei. Saka tinoti pakati po vanhu vanobatsira at least tokwanisa kuita sekubatsirikana kuti ziziro ribve pamba ipapo. Nokuti pamba apa mai vaipo vakafa, saka pangosara vana chete. Saka vana vanenge vakutya kugara vega. Ini mataura nenyaya yekuti pane zvimwe zviri kuitika zvekurwa nezvinhu izvi zvanyanya zvaanenguva yakadii zvichiitika izvi? Hanzi zvatoo nenguva nekuti imhuri 5 dzine vana vakarwa nezvinhu. Mumwe wacho naitonzi anga asingakwanisi kutaura kana kudii. 3 days akanyarara nedambudziko iroro rekurwa nezvinhu. Imimiwo magariro enyu nyaya dzakadai dzichiitika
muri safe here? Hatisi safe munzvimbo. Takutotya kuti torarama sei kana zvinhu zvakaita semaimira zvakaita kudaro. Atotenda nenguva yamatipa mama. Zvakanaka. Noti wekudini nyaya iyi yatasangana nayo nhasi? Nyaya inotyisa nokuti chiarea ichi chava nemazuva tichimuka nofunga ndikati kuswera nesuru. Ndakabudamo kumatu muri kurohwa vanhu nezvidhoma zvisingaiti. Saka ndikati kutofamba kwevamwe ndine zuru ndokutanga kuonekwa kwaita Sisiri. Ndokutotanga kutofamba kwaita vamwe vana. Ndofunga ndinotomuka ndichiendako. Vana vamwe vane 2 days vakavata vasingamuki. Paarea yave iyoyi. Chii chiri kumboitika ipapa? Apa panenge pashanda unonzi uroyi. Ndo washanda paarea iyoyi. Nokuti pane musikana wandakatobatsira kuswera nezuru. Wakatotanga kutosumuka nezuru kuti agone kufamba kuenda kuchechi. Nokuti wanga asikatogoni kana kuti unosumuka. Ndofunga takasvika pomai vacho vakwe vakanokera paimba pangapo kuma 11. Ndofunga takatamba kusvika maprofita aivapo. Vakasvika pakunokurura magemenzi kwakupfeka mabhachi leather jacket vazvitadzi. Ndobva tazosvika ndokushanda mwana uyo. Saka panenge panotova nemunhu uri kuita izvozvo paarea iyoyi. Iro chiitiko chezizi munochionawo sei? Ichi chituko chinotyisa. Tabvapo zveshuwa rinotofamba newe kukutarisa kunyatsa kuongorora. Hatisati tamboona zizi rakadaro kunge munhu. Tinotenda nekwadzo. Ameno imi mungati chingaitwa chii kuti zvinhu zvigadziriswe? Apa isu zvatanga tichifunga dai pauya vanonzi maprofita vanhu vemweya kuti zizi ririonekwa kuti izizi riregere kana rimwe rinogona kuti richidonha rototaurawo. Sekumwe kwatinomboona zvinoitika. Zvakamboitika here munharaunda izvozvo zvekungoti? Pakambeta nyaya yechikitsi paarea ipapa. Chikitsi chakambonetsa. Pakambeta nyaya yechikitsi. Chobva chazongoti nyangara. Asi yezizi yazotikufiya tapera maputemukanwa nayo. Tinotenda mama nenguva yamatipa yekuti titaurire nemi. Aiwa tinotenda hedu. Ivo vachitoti vatumwa zveshuwa ngona kusara ukatozwa musoro ende zveshuwa ndo zvavana chitenda but ini kwandirazvo ini hazvindi hazviti izvozvi zvinaitofonerwa kumba kwangu kwandisingachagari ne4 years ndingachagari svikandi ndiche ndaibuda mazisi ndingati isaiti ndingane nazvo iyo zvingatokwira bhazi ndinosvika chitonongata mumba make makaisa chii kuti asabuda? Ndakangoudza kuti handi kicheni ine ichichi ndikatoudza toradhina muteta aiwa kwata kuchiruviko kwakanaka ukapirwa pamahwinda ndikati ndichikotora chidhina mopfekera kudai bo musandokwira bhazi ndotosvika kukachena ndokorobha ndovata mumba vamwe vanototi zvinochiro zvezodai ini nangu kwandira zviite sei handine inazvo ende handitendi mazviri nyange mukada kuzviita imi kuuya kumba kwangu zvinocheva basa nokuti handitendi kwazvira ndizvingirira ndazvani mazvoni aiwa